Saka mushure mekunge matakurwa nechimudhudhu sezvatanzwa munin'ina wenyu achitaura, e, vadzimai venyu makazovaona rini uye zvii maka vakatiwo kudii? Ah, madzimai angu ndanga ndinawo pese. Alright. Pandaenda kuchipatara, pandakasara kuchipatara eh, wakatondisiya kuchipatara uko achiuya kunokumba. Alright. Vakatiwo kudii nechiitiko chakadai chakanga chaitwa nevana? Haa, wakabatikana kusvika namanje so ah, wakatobatikana. Ndati pamba chaipo chaipo kuti tichigara zvakasununguka haa, hapagarike ba zvakasununguka. Ndati ne ndichiti pamwe wari kuita connection kaa nemurume wawo iyeyu akatuma vana vake kuti wandicheke wasvike pakundiuraya. Eh. Zvekuti nditori atori Mwari Alright. pane zvakaitika izvi. Kutova ndichitoti ndichitobuda pamhepo kudai ndiMwari iyeyu. Ndofanira kuenda kunonamata. Ya. Hey, aiwa regai timbokurukura navo tinzwe kuti vari kuzvigamuchirawo sei. Tinotenda. Maiguru makadii henyu? Tiripo hedu makadiwa. Tiri nani. Alright, mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti munonzani uye baba vatiri kukurukura navo chii chenyu? Ini ndonzi Pedzisai Makarichi murume wangu. Alright. Mungada kutitsanangurira kuti kubva kumashure kuti makasangana sei uye muchizotanga kugara mese sei? Ini kubva ndarambana nemurume uyu 2008, 2003 ndopakandisiya ndine vana vachiri vadiki mumwe wacho ane 5 years Alright. umwe 6 Alright. akasiyana gore. Saka ndakazowana nawo nemurume uyu anga ane rudo ndakakwanisa kuchengeta vana kusvika pari zvino. Asi pari zvino ndikubatikana kuti chii chakaitika pavana. Afunga moyo wakadaro. Ah, ndiri Alright. kurwadziwa nazvo. Alright, but timbodzokera kumashure. Imimi magariro amaiita nababa ava dambudziko rese risati ravepo kubva vana vachikura ndiani aibhadhara school fees uye ndiani aitenga chikafu zvese zvaidiwa pavana? Ndiye murume wandinaye pari nhasi nekuti kubva tasiyana nababa ava havana kuzokwanisa kudzoka kumashure vachichengeta vana. Vakazodzoka ipapa vanzwa kuti baba vashaya ndopavakazokwanisa kuuya. O baba venyu imimi. Alright, saka vakazouya Kunyaradzo. Kunyaradzo dzababa venyu. Alright. Kureva kuti baba vaingochengeta vana vachiratidzawo vana rudo rwakakwana. Ndizvozvo kuendesa kuchikoro pane chikafu. Alright. Vachizosvikawo pakuwana madzimai avo. Ndizvozvo vakatoroora madzimai avo vachigara pano. Vanitori mese nababa. Eh. So havana here zvimwe zvavaitaura vana zvamungarangarira kuti zvaivabata pamwe rinogona kuva grudge nababa? Ah, tichigara navo kunoku hapana zvavaitaura. Singazive kwaakaenda. Vaitongoda baba vavo vachingovapa ruremekedzo. Ndizvozvo kusvika nanhasi baba vacho ndovaitovabatsira kana akashaya upfu. Chavanenge vashaya anovachitora pano. Alright. Zvadaro chii chakazotora nzvimbo muchirangarira here kuti chii chakatora nzvimbo pausiku uhwu hwazobaya mukomana baba nebaba? Ini ndakasiya vachishupana nemukomana mudiki. Ndichinoenda kuna ana mai kunoudza kuti hamuna zvekuita chi muzukuru wenyu mumutsure. Ndakatozosvika murume atobaiwa atotakurwa nemotobheki aenda Bemasaidi. Ini ndakazotsvaga umwe mudhudhudhu ndakatoteerawo. Vatazoenda kuconcession ndakavasiya ndakapota ndichivateera kuchipatara. Saka baba ipapo vakati kudii kwamuri uye imiwo makati kudii kwavari mushure mekunge mavaona baba ivo? Baba ivo vakangoti hauna vana vako vandiurayisa. Havana zvimwe zvavakataura. Havana. Imimiwo makanzwa sei muchiona izvi zvese zvaitika? Haa ndakatobatikana kusvika nanhasi ndakambofunga mumwe moyo kuti ko ndakamwa mushonga chii chinoitika. Hey, I can imagine kuti muri ku because mutoro wese uri pamuri. Imimi samai ndimi makabetserwa kuti vana vange vari vanokura. Ndizvozvo. Zvozosvika pakudai. Asi nababa mugere zvenyu pamwe chete pari zvino mushure mekunge nyaya iyi yaitika. Eh, haa takatogarisana kungoda kuti Mwari apindirewo murume wangu apore mune zvakanaka. Hapana dambudziko riripo, tinogarisana zvakanaka. Eh, saka vana varipi manje parizvo? Umwe wacho anzi aenda kumasowe, umwe wacho anzi suzora aenda kubasa, anogara muno togara pamwe chete navo. Mogara navo pamwe chete imomo. Eh. Havana here zvimwe zvavakazombouya kana kuzokumbira regerero kuna baba kana kudii? Vanongouya vachingoti haa hatisi kuziva kuti mweya upi wakaitika. Eh. Vanotouya vachivaona maswera sei baba, ndisei miri. Eh. Ukama hwavo nababa pari zvino hwakamira sei vana ava? Vanongovagamuchira sevana vavo. Vanotongovagamuchira zvakadaro. Ndeapi mashoko amungada kutaura kumurume uyu akachekwa kubva pakutanga muchisangana kusvika pari nhasi zvamakaitirana ndezvipi zvamungada kutaurawo kuti kunyange kwavari vakanzwa mashoko ari pamwoyo penyu? Ini chandaingokumbirisa ndechekudai so kuti ini nemurume wangu taigarisana mune zvakanaka achishanda mabasa. Apa pari zvino dambudziko pamba chikafu hapachisina kana mari yekuchipatara chekuti aende kukiriniki hapana. Alright. Asi kumurume mungada kuti kudii? Kune murume wangu ndingopereka ruregerero. Pane zvakaita vana kukanganisa. Ah, shame. Ah, ndine urombo. Hakuna mubereki anotarisira kuti mwana wake ange ari ano anoita zvakadai. Hakuna mwana anofanira kusvitsa mubereki panguva yakadai. Ya, zvakaoma. Saka ivo vana ava havakauya here vakakumbira regero kuna baba? Eh, vanouya. Vachizovaona kurwadziwa kwavari kuita. Eh. Vano vane kuvabatsirawo kwavari kuita here? Ah, vana vacho tichivaona nematamburiro avana chaanacho. Saka kubva pavaka ipapo vakazodzoka kubva kwa kwavakanga vamboenda kuna baba vavo vamwe ava. Eh, havana here zvimwe zvavanotaura kuti pamwe vakafurirwa kana kuti eh, zvakanotaurika ikoko? Ah, hapana zvinodai vachitobvunzwa vana vacho kuti zvikufamba sei. Ya, mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira nyaya iri panapa kudzamirwa nokuoma kwakaita nyaya iri panapa. E, tichida kutotenda nekuda kwababa namai vasina kutendera kuti e, chiitiko ichi chinge chiri chinovaparadzanisa. Saka mune vamwe vana vangani nababa? Ndine 3. Mune vana 3. E, saka vamwe vanawo vakati kudii mushure mekunge izvi zvaitika? Kungobatikanawo nemarwadziro anenge achiitwa baba vangu. Tine urombo tichivimba kuti nekufamba kwenguva maronda anopora muchikwanisa kuzopfuurira mberi neupenyu. Aiwa tinotenda mhuri yeZimbabwe nekuramba muinesu. Rambai makagara muchiteerera.